vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma, ndauyawo pano ende ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. I recently got married to my husband, but already in my heart munhu uyu handichatambomudi, and ndoda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti if I walk away from this marriage, ndinenge ndaita chivi here pamberi paMwari, sezvo zvichinzi Mwari vanovenga vanhu vanorambana. We recently got married, mukoma. So what happened was that nemurume wangu takasanganawo kuchurch, and even though iye ainge achiri mutendi mutsva, but I could see kuti the guy, he was someone who really loved God and knew what he was doing, and financial stability yainge yagara zvayo iripo. So mukoma nashi takabva tatanga kudanana paya, ende patakatanga kudanana ndakagara ndamuudza kuti handidi munhu anosvuta fodya, munhu anonwa doro, and I don't want a man that is going to change. So takabva tazopanana ma-terms and conditions for our relationship. Now after we had gotten married, this guy Mkomanash akabva achizoenderera mberi nekaunhu kake ikako kaainge achivanziridza pose apa patainge tichiri mukomana nemusikana. I then found out that the guy, he was drinking alcohol. The first time that I found out, there was this other day pandakangonzwa zvichinditi dai wambosuka motikari yemurume wako. So I then grabbed a bucket as I was busy washing the car. Ndipo pandakabva ndazoona kuti kuboot kwainge kuine empty can chedoro. Ndakamubvunza kuti what was the meaning of that. He then told me kuti he had given a lift to one of his friend, and the guy, he had been drinking, so he was the one who had left that empty beer can. So mukoma takanetsana paya, ndikamuudza kuti ini izvozvo handizvifarire zvekuti ange achiwirirana nemadzishamwari vanoita zvekunwa doro. After tanetsana kudaro mukoma, that was when he came back home drunk, like akatoenda kubhawa akatonondinwira doro. Ndobva atanga kutondishaudha achiti, hey, you can never control me because anoshanda handiti ndini. Ngoma nashi ndakapererwa. Munhu akaita kusvika pamba akaita kudhakwa achitondiseka kuti iwe kwauzvizivi here kuti murume agara kana achinyenga anofanira kutoti anga achitokunyepera, then kana wava mumarriage ndipo paanozoburitsa ma-true colors. Ndikabva ndati ma-true colors here iwawawa, nekuti I can sit around and you tell me kuti these are your true colors. Ini chidhakwa ndakati handichidi. Ndakabva anditi saka uchaita sei, nekuti ndo zvavapo. Ngoma nashi ndainge ndatogara ndabatira pamuviri, but I did not tell him kuti ndainge ndiine pamuviri because of some of the behavior that I did not like about him. Zvandakaita mukoma nashi ndezvekuti ndakabva ndazongonwa overdose yemadisprin, ndikabva ndatotanga kutobleeda. So ndakabvisa pamuviri mukoma nashi. Now I do not even want to fall pregnant for him. Ndakatoenda ndokubva ndatonobayiwa depo iye asingatozvizivi. Ndainge ndichida kuita zvekunwa ari mapiritsi, but ndakabva ndati maybe in the future zvinokwanisa kuzondinetsa kana kuti ndinokwanisa kuzotokanganwa kumanwa mapiritsi acho. Then ndipo apo pandakabva ndachizongoona kuti zvedhepo zviri nani than Jadal. So as we are speaking right now, ndinogara ndichitongobayirirwa hangu dhepo iroro, and iye hatombozvizivi kuti the wife is doing this. So ndoda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nhai kana kuri kunze munhu uyu ndikazomusiya, if I get divorced from him, ndinganzi ndine chivi here pamberi paMwari, because I heard kuti hanzi Mwari havafarire vanhu vanorambana. But at the same time, I really do not want to stay married to a drunkard. Iko kana kuri kunzi zvikazoita worse, munhu wekuti maybe in the future anenge ava kutozviitira pupu nepupu mumagumbeze. I heard this other story. There was this other friend of mine akatombondudza kuti murume wake ndizvo zvaanoita kana akanyanyisa kudhakwa, hanzi dzimwe nguva anotoitira wet even mumachira. So I don't want to see myself in that situation, murume achindiitira wet mumachira. No, that one handikwanisi kuti ndinge ndichizozviita. Mukoma nashi ndinokumbirawo kuti
munge muchindiposterawo nyaya yangu. Kana mapedza kutipostera nyaya yangu, if you are able, please do try to chat with me, because I still have another story that I want to tell you. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Vanzvadzi, right now muri kuti mimi Mwari havafariri vanhu vanorambana. This thing that you did kubvisa nhumbu, kuuraya kauko kwamakaita, what do you think God thinks about you right now? So let us try to speak with her in the comment section. Asi zvakangoma azvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri kuraramawo ndiri kunoku kunyika yevatorwa mukoma, saka kunoku kune mahure including ekumusha, but mugrupu racho iroro imomo mandiri remahook up. Vakawanda vacho ndeve muno, vakadzi vemuno muSouth Africa vakanaka zvinenge imukoma, vanoita zvekutengesa miviri yavo. But now I can see kuti zvinhu izvi ndo zviri kundipedzera mari yangu, because vacho vakanyatsokunaka vekuti unyatsokuona kuti iyi ndio inonzi ngirozi iyi, vanowanzokuchaja ma 1.6 a night uchiita zvaunoda naye. Saka it has been 2 times now ndichibhuka vacho ivavo vanonzi ndo vari hot vanenge vari patop pegroup vakanaka vacho. So mukoma, it is almost 3.6 yakatongoenda ichitongochema zvayo. Then the rest wo vamwe vekumusha ndo vanochaja ma 800 nevamwe vemuno muSouth Africa. Saka ndinokwanisa kungoti at the end of the month paya kana ndiine kamari kangu ndinobva ndazongobhukawo. I just give a request mugroup, ndo zvatinoita. Then uyo waunenge wafadzwa naye anobva azouya kuinbox, mobva mazotanga kutaura. So I really do not know kuti ndoite sei. Now ndava kutoona kutoti zvinhu izvi zvinorakidza kuti zvitori neaddiction, because mukoma kunyangwe kutonyenga chaiko handichatodi kana kutonyenga, ndava kutonakirwa neizvozvizvi zvekukecha. But dai kwanga kuri kunzi zvainge zvakachipa, aiwa, it was going to be far much better, but zviri kunditorera, zviri kundidyira mari yangu. So handizivi kuti addiction iyi, I am addicted kuvakadzi vanoita zvekutengesa miviri yavo. Ndingaitawo sei kuti addiction iyi inge ichizopera? I can't mukoma Nash, handichatokwanise kana kuspenda more than 2 weeks ndisina kumbokecha all night. Ende inini handifarire kukecha zvezvo zvekukecha zvema 1 round, ndinenge ndichitoda zveusiku hwose. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndisivise ndichange ndichizoteverera mucomment section. Any advice, it is good by me. Handina advice yandinoti iyi yakashata, iyi ndo yakanaka. Ndichangogamuchira zvose zvandinenge ndaudzwa nevedare renyu, ndichangogamuchira hangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. I think kuti it is time for you to get married. Mukoma, tsvakai mukadzi, moroora mukadzi wenyu, mobva makanda mukadzi pakitchen, because izvo amuri kuita izvi zvishuwa munopera mari. Hanzi mari yangu yapera nekuda vakadzi ava vanoita zvekutengesa miviri yavo. Apa ndiri mugrupu racho iro remahookups kuno kulocation kwandinogara. Strange things indeed, they do happen in this world. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakamboitawo musikanzwa nabanguru, but ndakazosvika pakuzviona kuti banguru ivo ndo hunhu hwavo ihwohwo, ende munhu wewe kuti havagutsikane. Mukoma Nacho, you can just imagine kuti ndainge ndiine 17 years, ndainge ndichiri musikana ainge akakwana. Mushure mekunge vandiudza kuti vainge vachindida, ndikabva ndavabvuma, ndivo vakatondibvisa umhandara on top of that. Then ndikatoti maybe vanoda kundiroora. Mukoma Nacho, takazotanga kufamba
pandakaona kuti banguru vangu munhu anotyisa, vakaenda neni kune imwe n'anga. Mushure mekunge taenda kun'anga kuya ndipo pavakabva vatundudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichivabatsira so that ndinge ndichiuraya ivo sisi. Mushure mekunge ndauraya sisi, then what was going to happen was that tainge tichazotanga kugara tose. Izvo kwani ivo vainge vatori neumwe mukadzi wavainge vachidanana naye. Saka kun'anga kwekwe vainge vakaudzwa kuti munhu anokwanisa chete kuuraya sisi ndini kana kuti imwe hama yasisi. Ndokusaka vainge vari teki neni kudaro. Ngoma nashe ndakatombotora banga racho iroro kuti ndige ndichibaya sisi vangu paglass, but hameno so zvandakangonzwa ndikabva ndati ndichazovabaya. Ngoma mushure mekunge ndaudza n'anga iya kuti pose apo pandainge ndichisimudza banga ndichida kuti ndinge ndichivabaya sisi, then ndaingonzwa ndichingopera simba. N'anga iya yakabva yazotaura nabanguru ikabva yati zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichimanikidzwa kuti ndibaye sisi, nekuti zvaitoda ndichitoita zvinhu zvacho nemwoyo wangu wose. So ndakabva ndazodzokera kuya but mukomana acho even though ndakazobaya, mumwoyo mangu ndainge ndava kutogonon'ona nekuda kwekuti ndakazoona banguru vainge vakatogara mumotikari mavo neumwe mukadzi wavainge vachidanana naye. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza kusvika kwekupedzisira. Komanashe ndipo apo pavakanditora vakaenda neni zvekare kuya but ndakangoendawo zvangu, but mwoyo wangu wainge uchirwadza kuti saka shuwa banguru vari kuda kuti ndinge ndichiuraya sisi vangu apa vaine umwe mukadzi wavari kudanana naye. Ndakabaya zvangu glazi riya but hapana kana chakamboitika. N'anga iya yakangonditarisa ikabva yanditi mukadzi wewo uri kurwadziwa. Ndokubva yatarira kuna banguru ikabva yati wamuita sei mukadzi wako uyu because ari kurwadziwa. Takangotarisana paya ndobva ndatotanga kutoburitsa misodzi, but handina hangu kuda kuvaudza chokwadi. Takazoti tadzoka kumba, banguru vakabva vatanga kundivhairira, vainge vava kusada kutaura neni. Ndikabva ndatoona kuti ndo hunhu hwavo. Vainge vava kutoita chihure cheche chekuti sisi havo vainge vasingazvizivi, but vaitomeka sure kuti inini ndavaona vaine umwe munhu wavanenge vava kudanana naye, in which zvakandirwadza kusvika pekupedzisira. But ndakabva ndazodzidza chidzidzo kuti sometimes kana ugere nasisi vako usazonyengererwa nemurume wasisi obva watoudzwa kuti iwe uchapinda panyanga, nekuti it will never happen. Mukoma, as for me, I learned the hard way. Iko zvinozve dzimwe nguva murume anokwanisa kungoti zii because ndakazoroorwa zvangu. Saka anobva andibvunza kuti but wewe ndakakuwana usina mwana, saka kumhandara wakaenda kupi, in which I don't even have an answer. Ndinongoramba ndiri zii kondikagoti kudii mukoma. Pane pandikamuudza here kuti ndakabviswa kumhandara nabanguru vangu, zvakatoitika, and there is no way I can change the past. The past is the past. Ndo zvandakangomuudza, even though I saw kuti murume wangu zvinhu zvekuti zvakamurwadza because nezera rangu aitotarisira kuti ainge achazondiwana ndichitoriwo munhu ainge achitoribo, but that is what happened. Komanashe ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakambopa imwe friend yangu mupfuwira, but mupfuwira uyu kuzonosara ndichizonopiwa neimwewo n'anga yandainge ndichiwirirana nayo. N'anga iyoyo handizivi kuti yakazvifambisa sei because ndakatokumbira uri mushonga ndichida kuti shamwari yangu ange achizouraya murume wake, but zvinhu zvekuti zvakandinetsa mukoma because musi wacho iwoyo mushure mekunge ndamupa mupfuwira wewe akabva atonditi ndotovabikira nhasi, and zveshuwa ndakatozonyepedzera sekunge ndainge ndichida kuona mamovies, ndichida kumeka sure kuti zvechokwadi
ainge atobikira murume wake mupfuwira uya. Ndakazotobuda mumba make mushure mekunge murume wake asvika achibva kubasa, ndokubva ndatodzokerawo kurumu kwangu. Ndakazotonetsana nemurume wangu because akatongosvika mumba muri janki ndisina kumbobika, kutsvaira kana kusuka ndiro, ndokubva tanetsana paya. But mukoma ndainge ndakangoteya nzeve ndichida kunzwa kuti what was going on. Mukoma handina kurara usiku hwose ndichingoti zvimwe kuda ndichizoona foni ichipinda friend yangu ichindiudza kuti murume wake ainge ava kusanzwa zvakanaka. Mukoma day 1 day number 2 hapana kana chakamboitika. Vanhu ava vakatongoramba vachitongowirirana even though vainge vachinetsana. Saka ndizive kuti sekuru vaya vainge vari vefeki here kana kuti chii chakaitika, kuti mukadzi uyu akachengetedzwawo here nemidzimu yake kana kuti murume wacho ndiye ane midzimu yakasimba. But mukoma up until this very day mukadzi uyu ndichiri kuwirirana naye haatozvizivi kuti apo paainge achinetsana nemurume wake ndichizonomupa maadvices ekuti dai watsvaka mupfuwira ukadyisa murume wako mupfuwira, ndainge nditori netarget because ndainge ndichitochivaka life kaainge achirarama. Ndainge ndichida kuti murume wake ange achizofa. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. My friends.